The Republic of Zambia yazonyasa kuona pachena kuti akuna munhu kutrusta noda kuti vanhu vangokuita zino irema sambi na mashoko abuda tichiona kuti nyika yeZambia yanyasa kuona kuti vanyasa kubetrewa na president of Zimbabwe Mnangagwa. Mashoko ataugwa na the prominent activist mnyika yeZambia Joseph Kalimbwe noti bo subscribe like utina on the bell icon noti naona kuti Joseph Kalimbwe yapa hino pake onyera achiti last week the president of Zimbabwe was in our country shaking hands and smiling with our leader who has no ill feelings on anyone. But 3 days later, the leader of Zimbabwe goes to Russia and starts talking bad about his colleague. As a people, it's hard to trust someone who backstabs us. Mashoko antagwa na prominent activist munyika yeZambia achiti taitofunga zvakanaka toti patoni ma relations akanaka patoni ma ties akanaka pakati pema neighboring countries Zimbabwe neZambia, but zvakazongoita a surprising kutiona kuti Mnangagwa pasangana madays antoenda kuRussia unotaura zvinhu zvakashata pamusoro papresident of Zambia. Sachimbotudze mafungiro enyu nokudi pamusoro pemashoko ari kubudikira achibva kuZambia vachina kuti vakabetrewa na Mnangagwa all along vafunga kuti vari in good books count vanowirirana sema neighboring countries asi toona kuti zvakazazongoita a U10. Sachimbotudze mafungiro enyu kuti munoti kudi pamusoro pemashoko ake benayo comment section medu musano subscribe kulike chinotina on the bell.